Right, azvina kumira mushe manje iko zvino zvitane bande manje position iya ya leader of opposition parliament yatorwa naSengezo Shabangu. Panapa ndikusangana nenyaya panapa akatora kuti I wish to inform the house of the following changes in the leadership development of CCC party members in parliament. Honorable Linet Karenyi Kore, leader of the opposition in the National Assembly. Honorable Sengezo Shabangu, leader of the opposition in the Senate and overall leader of the opposition in parliament, temporarily president of Senate. Ndo situation ya Tomo iko zvinezvi mu parliament ye Zimbabwe. Kureva kuti the guy akauya achinzi is the imposter, akauya achizvipfekedzera mu party akangovhiringidza akaita marecords baatozviti secretary general ndiye ato in charge webato reCitizen Coalition for Change iye Sengezo Shabangu. Ndo situation iri kuitika mu Zimbabwe iko zvinezvi. Kusazivawo kuti imimi muri kuionawo sei nyaya iyaiya payasvika iko zvinezvi nekuti mutambo watsvuka ropa kapo munoionawo sei nyaya.